Chissa Mama Chissa Kukula No tenda Methodist no tendai Gara ai Gona kutanga asina kumborowa Ruyo rwe Methodist Saka ndati ndidaro Pamsoro Vakuru emsangan Vice President Edo Aripan. Now Vamwe wano garo bunza kuti gonyama vice president yakabva kupi baba wa makore mamitaura nyaye my ideas akaunzwa nemukuru imwe akaunza ndiyo vamtasa mataura nyaye kuti gakanje ngarifambesa amai varo kuzeriti yuti nema president mangani mana isaka tri political party Tika gumira patri tacho za amai choro tisina kufana na amai Vamwe wabunza kutiko sinorewei Aiwa kuhurumende hatisi kuzoita izosu Hurumende is supposed to be lean and mean Part of what we are going to do is to separate government from the party Zanu PF ya batani za party Aizikani unga nyoka, unga owe Isu tuta kuti party ino mira ili party Government, you mira ili government. No difference yet. Saka kupati kwedu tine ma vice president matatu. Baba wangue. Senator Komich. Senator Engineer Mzuri. Ne utunga miri wese wati nao. National Standing Committee. National Executive. Ma province ndaona mauya ne mtsindo. Machinja ndino kutendai mauya msina kana kupuwa sent This is a demonstration of your love kune mkuru wedu Thank you very much Na kutenda onda ona ambassador just allow me The representative from Angola Who is also here I did not recognize him I want to acknowledge and recognize you Your excellency sir Pane wogweta ravachangirai raikwekweredzana navachangirai kumataredzi mosva ndamudharai nakirwa nekupara nzongo paipara nzongo kune aimiririra tofana kukuacknowledge we are pano mukoma Innocent Chagonda you must be acknowledged ungoonekwawo kwete zvokuita gweta remakoko akawanda uyaonekwe chero une mhanza haina basa Awa ndo vaimiririra mukuru wedu vanonzi vachagonda ndomunga munovaziva tinokutenda vachagonda nebasa ramakaita mirai papo mirai vachangirai havana kufa havafi vachangirai varipo vakamiririrwa nesu pano so kana tapara nzongo munofanira kuwanikwa muripo tifambe pamwe chete chisa mama chisa Tendedzei wokuremekedza majena murefu edu Masabhuku ndaona sabhuku umaniko vari pano Neutungamiri wese wenasadunhu vari pano Nemadzishe edu anoremekedzwa Ndanzwa muchichema chema Hurumende ichaknowledgewa pano Munangagwa ndinokukwidzana naye Ndinopoka naye zvinhu zvakawanda Asi paitwawo chakanaka Ini ndinotenda kundofana kuacknowledge. Semukuru wenyu kana muchinditeerera chindibvumidzai kuti maonero andaita ekuti mapurisa anouya kuzoita basa renyika murunyararo. It must be acknowledged. That's very good. Ndo inonzi chinjai. Nda mupurisa asi wezanu, mupurisa asi weMDC, mupurisa ndewenyika yeZimbabwe. Kwete kuti mukaona mupurisa
kwaona msoja, kwaona msewo, kwaona mwengi, waona munu akapfeka nyika, waona munu wataka pasimbare nyika. Ah, wachi bebe, indi zandatanga. Chisa mama chisa, dukula. Indi ndawu ya ndakatakura msangano wakatangwa na saweka. Imo ndi zandatanga moti wapeza. Chile gati gara haku pasi. Atidaro, atidaro. Ai, o atidaro. Chisa mama chisa. Gukula. Como on, gadango murakiza, ndo zandiro anzo ita. Nakati swana savi. Tukaona watu wale, waipa wani, wano kutera. Ndo kutenda ino kutizore la mkuru. Chisa mama chisa. Ndani tenda o, zakana mpulisa ya dawe ya pana, asuna kuna kawe. Musango sorone paitu wa ochakanaka. Pamwe ndo pano zeta, tine tiri uru mende mangwana. Munanga kwane ngare kuseri kwa tiri nasi. Tichamu koka o, uchati koka kutunza ya mpulisa, tuende sa mpulisa ya mpulamba kuno tenda. Let's acknowledge what and condemn. Wakato kutenda haine mapulisa, tino kutenda haine basa la murugu itanyika. Vanu kwete munu. Saka tino tenda mapulisa edu. Isu tapinda. Kutuwa kutuwa kule meki wa mapulisa. Tawa hapo mapulisa hafari mwari mwari. Chimba. Kutuwa kutuwa pizi. Jemukale kakana kiru wa ukenye ujimila. Chisa mama chisa. Nichikurumiza hachi bebe nilo zada tora time. Pano hachi sikuda kuita zeran. Pano tiri kuchereche. Asi nika sataura za kufara kutaura hachi bebe. Yara no muka kakurowezo kuti heck. Taka changira papi. Vama korea gumira papati. Vako ndo gumira pakuno tata papati. Pati asiane mwe mapati pati rino. Na yaka zaku ni mbare mshandi. Mshandi shinga. Pati yaka siane mwe mapati. Na pati haina kufomu ane munu umwechetu. Yaka fuma nevano waka batani. Norangarira pati chiri kutanga. First encounter yangu. Panga paripa University of Zimbabwe. Mazuwa ya waenda ichemera politics ze supu ne mabonzo. Ndiri student leader. Kuti mabonzo mashoma. Fizi yerofana kudzika. Toda scholarship ya katikure. Sangana na watu angirai wajiteura zewa shandi. October 4. President Tsvangirai, kuti wamanewe uko yako ofisi kwangu ndauri wako nemaisha ako ndoti ora ndikuya mudhara mafunge yaifome pati ikati ini pati no kwangu iku mabonzo zvepati handidi zvikanza akura kana wakura uchaziva kuti chinhu chese chinotangira kupolitics chozoperera kupolitics. Não vai dar terreira. Papo ndaka vandator, wangri student leader. I remember tichifamba ne 626 ye white. Ya ifamba na mdara makore, mdara matongo, na ye mdara changirai. Indi ndandiru wejifu ndiri mpana, wanditora kuma students. Kuti ndikurunge fungwa zewe chidiki munyika muno. Yende ndakako zonga. Taitendele la wama kore mchaziwa. Nasi zora wachangira sada kutawara nizu mdara. Wachangira vaichi njana kudrive na wama kore. Na wama. Ripo mdara. First 15 minutes abata mota. Ani ngaka wata. Asashi drive. Wama kore ndrugunye be. Sakatani karachi yu mdara. Zuru mbofamba every time.
So in that Ramema Kabata steering to don't fabani. But Joma Itirakem thereafter that I'm Akfamba Kusgazanaka. Taka Zotri Mezua Trigue and Akutrez Takamir Wakum Sangan. Motaya Executive 626. Yanga Ichinaya. Saka Wakatanga Kunaya because Wakusina window of Kumashurangazina Rabba. Misana yese yakasvika yakatota tichienda kunoadre ndinokurakidzai the humble beginnings dzemurumoyo nenyaya kuti vachangira vanga vasina basa nemari. He was all about service and sacrifice. Mese munozviziya kuti mukuru wedu patakatanga anga ari secretary general, anga ari president class one outreach. Because the first one and the president was the city. Taka Zogera, my office in Jurus, that required Lady Eggers. But I'll be to know Zogger. Dog Van, Wawin, Iowa, Akutunga, Divacha, Va Gibson, Sandaga, Nazina Basa, and I took them rumor. Pano Tunga Mirida, Zimasaka Terra. Zagatevera, do panozoyana Professor Nwe, wakubva kuma university, vari secretary general. Because papa kunzi, yes, tinema trade unionists, but tunamuna no vakwesi, kuti basa redu rifambe zvakanaka. Now, nasi ndauya kuzongotaura kuti vachangirai murume ane nhoroondo yake. Nhoroondo yake yanga iri my ideas. Chokutanga chairwirwa na vachangirai. Vachangirai vanga vasingatori grudge. Vachangiraiva iregerera. President changiraiva iti mukakonana makonana asi munodzokera pakuwirirana. Munozivana vabiti. Munozivana Professor Nwi. Ipapa patakatanga kuenda kuma elections vakadzorera kuti musangano wedu udzokere pamwe chete kuti tose tifambe pamwe chete. Ngatidzidzei kuregerera sekureva kwakaita President Changirai. Chechipiri. There's a president kana tanetsana kuma boardroom vanoti handiko wani vamasinga vagoni vaitenderera nyika yose pano asina kumbosangana nawo here mumahoro. Chisa mama chisa gukula izenzo ndosaka musangano uno usingadonhedzwi neboardroom ndava musangano uno wakasimbira pa grassroots. Nasi chaiko cheratikanza ndipo ndozva ndinoudza vamunangagwa kuti haisi nyayo munhu akatungamira chero ndikaangano wakasimbira kumuswe kusimbira kumusoro hamuigoni vakaivaka vachangirai yakasimba pati yedu muruzhinji mamuri. Saka ndinotenda murumoyo iidea yaakatipa yokusimbaradza pati yedu. Chitatu chakaitwa nasave vaigara vachiti we don't want a one generation movement. Ndosaka muri kuona ndiri kusumudza vafana nasi avapo ini ndiripo andimuzepa ivo vakasiya aita zvisina kugonekwa muzanu. Right now Zanu is in turmoil because of their bad succession politics. Dara Changiranga Karonga to Twake, Bosaka Jona and Dagamira and Daram Zuri, Taka Farm, but the end of the day, because Karonga Dara Garotaura, put Gam Zigora Maita, Dara, but you can't have democrats without democrats. Vajiji Venya, Muna democrats, Dosaka Chinesa, but I must tolerate Gunaman. Those are the guys that are my ideas. The men in those ideas. And it's good to do nas, Dukutaura, Nezovachangirai. The men did a fantastic thing. Kuwaka Pakama MP Kanzela over 600. Kuwaka Pati Sumu Dama Mayor over 28. That's Maoko Manuama. Dara Changirayane, Zanuda Kushanemi, Muchurugu Zerem, Dara Muna 2000, we ask you to go.
go. If you don't want, we will remove you. Muchuru kuisia. Nyaya umro zati yaka changase baba mno manasi. Tirimu office. Ene munaka kwanzala izu hari pano. Tirimu office tirikutaura na mdara taku prepare kinda ku speech. Skala oti mdara nasi munoita kukukuma. Tunati mukume kuti kana mugaba asingadi kuenda. Tinokubata, tokumuva. Mdara ndova atanga kuseka ipapo. Little did I know to Mudara Baganoska Stadium, Dovano, Vondora, Igoko. I go back to this. A courageous man, a man of valor. Murume at Norangarira. But when I am Sigurataita, Nagabez Rangua. Chisa Mama Chisa. Kukula ndazvinzwa kuti kuterera kwacho kune kwazva kunoreva mudhara changirai onai pamatisiya makatuka mugabe nemazita akasiyana siyana makanzi chamatama makanzi boycott nemamwe mazita asingakwanisi kutaura ba makaramba makamira china. Ona idambudziko rataita nhasi. Namo yakanga ina vatsvangirai pasi pamugabe ndiyo nhamo yandinayo namunangagwa. Hapana chachinja. ZBC inongova ne one side rakarerekera ndo ZBC yakanga iripo pana mugabe. Herald inone divi yakarerekera ndo Herald yanga iripo pana vatsvangirai na mugabe. Mapurisa edu paro mpota jinsi zindikitae wanu kana wachinga wa demonstrator ndozo haingwa iti kafuti pana wa mgabe. Nyeo sunga kwa wakamiri me opposition ndozo haiti kafuti pana wa mgabe. Nyeo kusunguruzwa kutuka kuti vana vane nzara onzi iwe sakunatsa ndiwe sakubayiwa ndo yatinayo indiri kuti ngatigadzira apa zvo ndione problem waonesa hauna matebo menas ndoita matebo menas api ndisiri kudya muchidya muri mega deita idya tese nyika kana ikadya yose hapana anoneseka nemumwe munhu handizve ndozvatarwa namutasa so our goal.